I'm glad to be with you all here this evening. Ndinofara kunge ndiinemi mese manheru ano. Before I start, I want to uh, have a short word of prayer. Ndisati ndatanga ndoda kuti tinge tiine munamato. Dear Lord, I come Mwari before wedu, you. I come ndinouya before you pamberi penyu. to ask you to guide us through this study, Ndinouya pamberi penyu chikukumbirai kuti mutitungamirewo muchidzidzo chedu, to bless this group and myself, kukomborerawo boka iri neniwo pache zvangu, that this hour of study may contribute to a better understanding of your kingdom kuti awa rechidzidzo iri rigokontributawo kukunzwisisa zviri nani kweumambo hwenyu and your character. nekarekta yenyu. I ask this in Jesus' name. Amen. Ndokumbira zvese izvi muzita raJesu, amen. So I'm going to share my screen, which I didn't do Ndichashira yet. skrini yangu. Oh, wait a minute. I'm so sorry. I'm not prepared. So you should see my whiteboard now, right? Yes, we can see it. Okay, perfect. So I refused a few. I received a few questions from Justina. Ndakawana mibvunzo mishoma yakabva kuna Justina. And I will try to deal with some of them. Ndichazama kudhila nemimwe yacho. There were questions from other people, not from me personally. Oh, sorry. Yes, I know. They were not questions from Justina. They were questions that I received from Justina, but they were from you. Okay. So mibvunzo yandakagamuchira ichitumirwa naJustina yakabva kwamuri. Um, so I'm not sure if I can deal with all of them, though. Handisi kuti ndogona kubata yese here. Um, I- where's my screen. Oh, there. Okay. So I want to start with looking at the Sunday law as the waymark. Ndoda kutanga nekutarisa Sunday law riri waymark. So the Sunday law that we're talking about is a waymark that is in the middle of our reform line. Sunday law yatiri kutaura iwaymark. Rinenge riri It starts in 1989. We have 2001.
tina 1989 tina 2001. And all that we're waiting for, all that we are hoping for and working for is to be at this waymark, at this second advent. Zvese zvatatiri kushandira bva 1989 zvatiri kutarisira zvinenge zviri pawaymark irori resunday law. This waymark marks the end of the great controversy. Waymark iri rinomaka kupera kwehondo huru. This is where the fight of the fight within the universe is over. Ndipo apo kurwa kunenge kuri muunivhesi yese pakunopera. But the question is, what is this fight about? Asi mubvunzo ndewekuti hondo iyi ndeyechii? I think this is what we as a movement are slowly understanding. Ndofunga kuti isu semovement ndizvo zvinhu zvatakutanga kunzwisisa zvishoma nezvishoma. So every Christian denomination has its own understanding of the second advent or the purpose of the purpose of life, so to speak. Denomination rimwe nerimwe rechikristu rine munzwisisiro warinoita kudzoka kwajesu kwechipiri kana kuti donzvo reupenyu. Or the purpose of the great controversy. Kana kuti purpose yehondo huru. Adventists have a very particular understanding. MaAdventists vane kunzwisisa kuri particular. And I think we are developing that particular understanding within our reform line. Tine kunzwisisa ikoko tiri mureform line medu. So all the knowledge that we here in this reform line gradually receive. Saka ruzivo rwese rwatinogamuchira. Sorry, Arjan, sorry to disturb. Yeah. I see you're writing on the whiteboard, but nothing is appearing on our side. Oh, really? Good that you tell. Let me see what's happening. So you Yes. can't? Yeah, now we can see. Oh, that's strange. Because now okay, then I'll all right. So if I do this, you can see this blue line that disappears? Yes. Okay. I'm sorry. Good that you interrupted me. Thank you. All right. So this is the reform. So you didn't see this line. So this is the reform line that I drew. Saka iri ndiro reform line randadrowa. And I was saying that all the focus is be on this waymark, the second advent. Ndanga ndichiti focus yese inenge iri pawaymark iri re-second advent. Because this is where the great controversy comes to its end. Nekuda kwekuti ndipo apo panoperera hondo huru. This is where there is a people that has an understanding of the great controversy. Ndipo apo paine vanhu vanenge vaine kunzwisisa kwehondo huru. The thing is that Christianity and also Adventism have all their particular understanding of the great controversy. Chipo ndechekuti makristu ese uye Adventism vane kunzwisisa kwavo kwavainako kwehondo huru. And I think we as a movement in this time period, Isu semovement munguva ino yatiri, God is teaching us
and developing a better understanding of the great controversy. Mwari vari kutidzidzisa nekudhivhelopa kunzwisisa kuri nani kwehondo huru. So we get a better understanding of the purpose of this movement, for example. Saka tinozova nekunzwisisa kuri nani kwepurpose yemovement ino. Because what's the purpose of this movement? Basa removement ino nderipi? I think we're not there. I don't think we are there yet to fully understand, but we're definitely developing an understanding. Handifungi kuti tati tanyatsokunzwisisa zvizere, but tiri munzira yekunzwisisa. And I think this waymark here is going to teach us that. Ndofunga kuti waymark iri ripano ndo richatidzidzisa izvozvo. Because the great controversy with the rise, the fall of the sixth kingdom, the rise of the seventh kingdom is going to bring a change in this controversy. Nekuda kuti muhondo iyi kudonha kwe6th kingdom nekusumuka kwe7th kingdom kuchaunza shanduko muhondo iyoyi. So we see the sixth kingdom and the seventh kingdom. Saka tinoona umambo hwechi6 neumambo hwechi7. And so this Sunday law waymark is a crucial turning point. Is a crucial turning point in the great controversy. Waymark iri resunday law turning point yakakosha zvikuru kwazvo muhondo huru. So understanding the events of the Sunday law is critical in understanding the great controversy. Saka kunzwisisa zviitiko zvesunday law zvakakosha zvikuru kwazvo mukunzwisisa hondo huru iyi. Not in this group. I didn't receive this question from this group, but I have been asked from other people. Ndakabvunzwa kubva kune vamwe vanhu kwete muboka rino iri. Is what's the purpose of having so many hours of studies looking at those particular dates of the Sunday law? I can't hear you, Justina. Are you still there? Yes, I'm back now. So you're saying what's the purpose? I said understanding the Sunday law waymark is very important because it's important to understand the great controversy. Kunzwisisa Sunday law kwakakosha nekuti kwakakosha kuti vanhu vanzwisise hondo huru. So I've been asked that because people ask me why so many presentations on whether it's July, November, or January. Ndakabvunzwa kuti sei kuine zvidzidzo zvakangowandisa zvaJuly, November kana January. So my answer to that was, and I presented that last week or 2 weeks ago. Mhinduro yangu kumubvunzo iwoyo ndakazvipresenta vhiki yapfuura kana mavhiki maviri apfuura. That if we look at July, November, and January. Tikatarisa isu pana July, November naJanuary. Then
November will tell you the story of the people. November inokuudza nyaya yevanhu. It's where the election took place. It's the story of where the people chose. Ndipapo sarudzo yakaitwa. Inyaya yekuti vanhu vakasarudza rini. And um, January is the story of, I would say, Trump, or the story of where he received power. January inyaya yaTrump kana nyaya yepaakawana masimba. So you have story one, story two, story three. Saka une nyaya yekutanga, nyaya yechipiri nenyaya yechitatu. We have three dates, but I'm saying those three dates represent three stories. Saka pane madhates matatu, asi ndikuti madhates matatu aya anomiririra nyaya nhatu. And depending on the date you pick, it decides what story you're going to tell for the future waymarks as well. Zvichibva nedheti raunosarudza zvinobva zvava nechekuita nekuti inyaya ipi yauchataura nezviri kumberi zvakare. Because the argument people have is this is all about an election cycle. This is all the same election cycle. Nekuti vanhu vanopa argument yekuti iyi ingori election cycle imwe chete one. And I'm saying those three dates, they focus on three different aspects of that election cycle. Inini ndiri kuti madheti matatu aya anofokasa nemaaspects matatu akasiyana eelection cycle iroro. So July story is a story of the gatekeepers. Oh, sorry. Nyaya Gatekeepers. yemuna July inyaya yemagatekeeper. I did a presentation 2 weeks ago on this in more detail. Ndakaita presentation mavhiki maviri apfuura nedetail rakati one day. A second. So so we all want to understand this waymark, like I said before, the second advent. Saka tese toda kunzwisisa waymark iri sezvandataura kumashure second advent. And depending on what waymark we pick, or what date we pick, we develop a certain understanding of the second advent waymark. Zvichibva nedheti nyaya yatinotora zvinotipa kunzwisisa kwakasiyana siyana kweadvent second advent waymark. So this is why I'm saying it is very important to know what event to refer to for the Sunday law. Zvakakosha zvikuru kwazvo kuziva kuti chiitiko chipi chatichanhonga patiri kutaura nenyaya yesunday law. Because it defines our future understanding of the great controversy. Nekuti ndizvo zvichadhifaina kunzwisisa kwedu kuri kumberi kwehondo huru. And maybe it looks small here in the beginning, whether it's July, November, or January. Pamwe kana tiri kwekutanga kunoku zvinoita kunge chinhu chidiki kuti ijuly here kana kuti zvine basa rekuti inovhemba kana january. But a line that goes in a certain direction at first look very similar
and are very close to each other, like this here. They're very A- close and they look similar. asi maline anenge achienda nedirection imwe chete. Pekutanga anotoita kunge akabatana chaizvo ndakafanana. But the further you go, the bigger the difference becomes. Asi paunozoramba uchifambira mberi uchienda, musiyano wacho unozotanga kukura manje. And it depends on the decision you take at the beginning. Zvinobva nesarudzo yaunotora kwekutanga. It that decision decides where you end at the end. Sarudzo iyoyo ndiyo inodecida kuti magumo ako anenge ari papi. So it's important to have the right perspective at the beginning before you start your journey. Saka zvakakosha kuva nemuono chaiwo chaiwo pekutanga usati watanga rwendo rwako. So I've been asked to I've been asked to understand the woman better. Ndakabvunzwa kuti tinogona here kunzwisisa mudzimai zviri nani. To understand the woman of Revelation 17 and the woman of Revelation 12. Kunzwisisa mudzimai waRevelation 17 nemudzimai waRevelation 12. So if we want to understand the woman, we also need to understand the other symbols from those chapters. Kana uchida kunzwisisa mudzimai uyu tofanira kunzwisisawo mamwe masymbols arimo pamuchapter iyoyo. So I'm going over some of those symbols, but in the end, I want to talk a little bit more about the woman. Ndichazobata nemamwe masymbols iwayo asi ndoda kumbobata nemudzimai. So I didn't mention this in the beginning, but let me. I want to be open in a conversation this evening. So please interrupt me. Please ask questions as we go. Handina kuchitaura pekutanga apa asi ndoda kuti tinge tichiita nhaurirano. Saka please pindirai muchitaura patinenge tichidzidza tese. I actually don't want this to be a presentation. I actually want this. I prefer to have like a talk or a discussion, and that you could even lead this discussion if you like that. So please, yeah, be open and. Ndinotopreferawo nekukumbira kuti tinge tiine nhaurirano pachinhambo chekuti ndiite presentation. Saka please taurai kana change muchida kutotungamirira zvenyu. So when we talk about Revelation 17, we have developed 3 definitions. Saka patinotaura nezvazvakazarwa 17 takadevelopa madefinition matatu. Of a head, a beast, and a woman. Madefinition head, beast, woman. So who can give me the definition of the head? Ndiani anogona kundipawo definition yehead? I think a head is a political institution with power at a specific dispensation. All right. Ndinofunga kuti head ipolitical institution ine masimba padispensation riri specific. Thank you. Does somebody have the definition of the beast?
Pane ane definition rebeast here? Nobody? Hapana here? A political institution that has adopted the ideologies of the woman. Hanzi political institution inenge yachitora manje pfungwa dzemudzimai. Exactly. So the beast is also a political institution with power, but this one has adopted the ideology of the woman. Ndizvozvo chaizvo beastiwo political institution but iyi inenge yachizotora pfungwa dziya dzemudzimai. And then the woman, the definition of the woman of Revelation 17. Umwe otipawo definition yemudzimai wazvakazarurwa It's an 17. entity with an ideology. Hanzi entity ine pfungwa dzaiinadzo. An entity with an ideology. That's what you said, right? Entity ine pfungwa dzaiinadzo. Yes. Thank you. Yes. Okay. So these are definitions that have been developed to Saka that should be applied or should work for all the dispensations. saka aya madefinition akadevelop and anofana kushanda mumadispensation ese. So we have 7 kingdoms, Saka tine makingdoms 7 and we know that this beast represents all those 7 kingdoms. Or this story Unoziva of kuti Revelation, beast sorry, this iyi story of Revelation 17 represents all those 7 kingdoms. zvinoziva kuti nyaya yazvakazarurwa 17 inomirira makingdoms ese aya ari 7. And in the past, we would say the definition of the beast would be Kare taiti definition yechikara Mhm. would be state, and the definition of woman would be church. definition yechikara inenge iri state, definition yemudzimai iri church. So we said state, and we said church. Saka taimboti state tobva tati church. So the problem is that it is true for many for many examples, Saka dambudziko nderekuti ichokwadi kumaexample akati wandei, but it's not true for all examples. but hachizi chokwadi kumaexamples acho ese. So we have 7 examples. We have Babylon, Saka Medo-Persia, Greece, Rome 1, Rome 2, USA 1, USA 2. saka tine mienzanso yacho iri 7 dzataurwa Babylon, Medo Persia, Greece, Rome 1, Rome 2, USA 1 neUSA 2. So in several, so you could argue state and church works in some cases, Saka unogona kutobuda nepfungwa yekuti mubatanidzwa westate nechurch unoshanda mune mamwe maexample, but not for all. asi kwete kwese. And that's why we needed to develop a definition of those symbols that works for all the kingdoms.
ndosaka taifana kudevhelopa definition yemasymbols iwayo anoshandira ese maexamples aya. And that's how we ended up with these three definitions. Ndo patakapedzera taane madefinition aya ari matatu. And especially the one from the woman. A woman is an entity with an ideology. Nyanye definition yemudzimai iyi. Mudzimai i-entity ine pfungwa dzainadzo. An entity with an ideology can be a church. Entity ine pfungwa dzayo iyi inogona kunge iri kereke. But it can also something that is not religious, so to speak. Asi inogona kunge itoriwo chimwe chinhu chisinei nechekuita nechitendero. So this definition is more vague. Church is more specific. Definition yacho inenge iri vague, but yekuti kereke iri specific. So when you go to Revelation 17, Saka paunoenda iwe kuna zvakazarurwa 17, then there is verse 10 and 11. tosvika pandima ya10 neya11. So verse 10 is talking about the heads. Ndima ya10 iri kutaura nezvemisoro, About the 7 heads. iri kutaura nemaheads ari 7. And verse 11 is repeating the same thing, but it's now talking about the beast. Vhesi 11 iri kudzokorodza chinhu chimwe chetecho asi yaakutaurawo nezvebeast. So in verse 10, it says something about those 7 kings, the 7 heads. It said, yeah, sorry. Muvhesi 10 iri kutaura nezvema7 heads iwayo anova ma7 kings. So it says 5 are fallen. Saka inoti iyo 5 vakadonha, 1 is, rimwe racho riripo, and the other one is not yet come. rimwe racho harisati rauya. So that is 5, 6, and 7. Saka iyo ndiyo 5, imwe yacho iri yechi6, iyo yoita yechi7. Then when you go to verse 11, Paunoenda kundima ya11, it says, and the beast that was and is not, even he is the 8th and is of the 7 and goes into perdition. inoti chikara icho chaimbovapo chisisipo, ichocho ndicho chiri kunzi 8 ende chichaenda kunoparadzwa. So one was, Saka pane raivapo, the other one is not, rimwe racho harisisipo, and the other one is the 8th. rimwe racho ndo riri kunzi rechi8. So when you compare those two verses with each other, Paunofananidza mavhesi maviri aya pamwe chete, you see that there is this discrepancy with the 6th kingdom. unoona kuti pane kamusiyano karipo apapa neumambo hwechi6. Because we recognize this as a more or less of a repeat and enlarge of those two verses. Tinowanzokuongorora aya iri repeat and enlarge yemavhesi maviri aya,
Um, but there's this one difference, and that's the sixth. That's the middle kingdom. Asi pane musiyano uyu uripo pane umambo huri pakati. At the sixth kingdom, Kuti umambo there, hwechi6 Mhm. there is a head. Can you come again? In the sixth kingdom, there is a head. Do you hear me? Yes, but can you come again on the 6th kingdom? Sorry. The sixth kingdom, I'm saying at the sixth kingdom, there is a head. I can't hear you. Hello, can you hear me? I can hear you now again, yes. But could you hear me on the sixth? Okay. So can you come again on the sixth kingdom? Yes, the sixth kingdom is a head. Umambo hwechi6 ihead According to verse 10. maererano nendima yechi10. And there is no beast. Hapana chikara. That's what verse 10 and 11 show us. Ndozvatinoratidzwa nendima ya10 nendima ya11. So there is a difference between, there's something with that beast in the time period of the sixth kingdom. Saka pane chiripo musiyano uripo pabeast iri panguva ye6th kingdom. So at first sight, when reading Revelation 17, you think the beast is there from the beginning till the end. Paunongotanga kutarisa uchiverenga Revelation 17 unofunga kuti chikara chiriko kubva pakutanga kusvika kwekupedzesera. Um, but it needs more specific reading to understand that there is a period where the beast is not. Asi pane toda kuti uverenge zviri specific kuti unzwisise kuti pane nguva apo chikara chinenge chisipo. And then there is a head. Wotonzwisisa kuti pane musoro. So we know that the fifth, the sixth, and the seventh, we know what the fifth, sixth, and seventh kingdoms are. Tinoziva kuti umambo hwechi5 hwechi6 nehwechi7 hwakamira sei. Or specifically the fifth and the sixth. Nyanye nyanye hwechi5 nehwechi6. So there is this first, second, third, fourth, and fifth kingdom. Saka pane makingdoms yekutanga, yechipiri, yechitatu, neyechina, neyechishanu. And they follow each other. Anotevedzana. They're all in the same geographical area. Ese ari munzvimbo imwe chete panyaya dzegeography. The one follows the other and destroys the other one, basically. Imwe yacho inoteverera imwe yacho ichiparadza imwe yacho. But then after the fifth,
we know that the sixth kingdom rises in a different geographical area. Asi mumashure meyechi5 tinoziva kuti yechi6 inosumuka iri munzvimbo yakatosiyana pageography. And at the same time, parallel, this old geographical area just continues. Panguva imwe cheteyo tichiisa pamaparallel, geographical area yekare iya inoenderera mberi, But it's no longer part of this prophetic story. asi inenge isisiri part yenyaya iyi yechiprofita. And the sixth and the seventh kingdom now are continuing this story somewhere else. Umambo hwechi6 nehwechi7 uhu hunenge hwakuenderera mberi nenyaya imwewo. So I call this A and B. Saka izvi ndinozvidaidza ndichiti A naB. So A geographically is, let's call it Europe to keep it simple. Saka panhau dzegeography A ngatingoti iEurope. And B is geographically is the USA. B panhau dzegeography inenge iri USA. But something else, there's a difference between A and B in another light as well. Pane mumwe zvakare musiyano uripo pakati paA naB kana tichitarisa nemumwe muono zvakare. The kingdoms in section A follow each other by war. Makingdoms ari kusection A anotevekedzana kuburikidza nekurwa. So nations rise and fall through war, to battle. Saka nyika idzi dzinosumuka dzichidonha kuburikidza nehondo vachirwisana. And then after the fifth kingdom, we don't see another kingdom like physically attacking it and taking over. Mumashure meumambo hwechi5 hatizooni paine imwe kingdom iri kuuya ichirwisanisana ichizoitorera umambo. We see at a different geographical different area, we see the rise of another kingdom. Kune nzvimbo iyi yakatosiyana mugeography tinoona kusumuka kweumambo hwakasiyana. And the rise of this kingdom is different. Kusumuka kweumambo uhu kwakatosiyana. It's through first of all, it's through a revolution. Chekutanga vanosumuka kuburikidza nerevolution. So it's an internal thing. Saka chinhu chiri kuitika mukati. So it's not a king from another nation that takes over another piece of land. Saka haasi mambo ari kubva kune imwe nyika achitora land yevamwe. No, it's now the people of the nation itself want to take control. Vava vanhu vemunyika yacho pachezvavo vari kuda kutora masimba. So there is a
a change in how nations rise and fall. Pane shanduko inoitika mukuti nyika dzinosumuka nekudonha sei. Uh, I'll write down that it changes. We'll talk about that a little later, more specifically. Ndichangonyora kuti inoshanduka, tichazotaura nezvazvo zviri specific kumberi uko. So the sixth. So I'm going to argue that A represents yeah, I'm going to call it an old system, Ndichapa and argument yekuti A inomirira system yekare, and B represents a new system. B ichimirira system itsva. Now, when the USA rises here in 1798, USA painosumuka panapa muna 1798, we know that the United States rises, I would say, in two ways. tinozwa kuti USA inosumuka nenzira mbiri. You could say you have USA number one, which rises Unogona kuti through rebellion. une USA yekutanga inosumuka kuburikidza nekupanduka, Rebellion against the King of England. kupandukira mambo veEngland. Hello, Arjan. Yes. I'm sorry to, but I wanted to ask on the first point that of the geographical area. Ndachida kubvunza panyaya yekutanga yearea yegeography. You mentioned that it was mainly focusing on Europe, but for B is focusing on USA. When it's focusing on USA, do you mean that the Seventh Kingdom is going only to be localized in USA and maybe might not spread to other nations, maybe, or is something else? Maybe you can explain more on that point. Sure, thank you. Wataura iwo kuti makingdom ekutanga 5 anonge ari kuEurope and then 2 ekupedzisira ari kuUSA. Zvinoreva here kuti umambo hwekupedzisira huviri uhu hungori kuUSA chete, hausi kuzoenda kune dzimwe nyika? Ndozvazviri kureva here? So, good question, thank you. Mubvunzo wakanaka waita hako. So the USA, so I would argue that the Seventh Kingdom is USA. Ndichaipa argument yekuti umambo hwechi7 iUSA. But the USA has its influence outside of itself, also into other countries. Asi USA ine influence yayo kune dzimwe nyikawo dzisiri USA chete. So it's going to have a worldwide influence. Saka ichazova neinfluence iri pasi tenderere. But that doesn't make the rest of the world the Seventh Kingdom. Asi hazviiti kuti nyika yese igozova Seventh Kingdom. So that's my very short answer to your question. I didn't prove anything, but that's how I would. That's how I see it. Ndo mhinduro yangu ipfupi kumubvunzo wako, ndo muonero wandozviita, handina hangu chandapruvha. Is that okay? Zvajeka here? Zvajeka. But Okay. it raises questions on the A part, whereby if we focus maybe, let's say, for the Fifth Kingdom, geographically,
would say Europe, or maybe we would say Rome. I don't know. Zvinotipa mubvunzo pane Or maybe umambo hwechi we'll 5 I'll wait for the translation for tikafokasa. Justina's translating. Zvinotipa mubvunzo pane umambo hwechi 5 tomboti tiri kufokasa paEurope. Yeah. Okay, translation is over. Okay. You wanted to continue? I wanted to say, if we compare the seventh kingdom, maybe the B part and the A part, and say maybe for the translation. Translation? Ukacompare A part ne-B part ku-7th kingdom. Yeah. Yeah. And maybe give an example for the fifth kingdom that is in the A group, like Rome. Geographically, when we say Europe, are we saying that it is situated in Europe, or its influence is in Europe? That's maybe where I want to understand. Okay. Justina? I can hear you, Justina. Are you there? Justina, are you there? I lost my translator. I'm back. Yes, I can hear you. Did you hear the last question? No. Okay, so what I understood to be the question is this geographically Europe. So I said A, it says geographically is Europe. So he wants to understand, is Europe, is it particularly Rome, or is the influence only in Europe? I Saka think that. mubvunzo wanga uri kuda kunzwisisa kuti geography tati isusu Europe. Saka tiri kuti Rome iri kutaura kuti kuEurope chete here. So I took the word Europe very loosely. Saka ndangotora ruvara rekuti Europe ndingorishandisawo zviri loose. Because I was referring to Babylon, Medo-Persia, Greece, and all the and Rome. Nekuti ndachitaura nezveBabylon, Medo-Persia, Greece zvese kusvika kuRome. I was just pointing out that was geographically located in that area, in a different piece of land. Ndachingopointa out kuti zvazviri located kuEurope, nyika dzakangosiyana siyana. So maybe technically I should say here, I'll just say North America, if I want to be technically correct then. Pamwe panapa ndikunyora kuti North America kana ndichida kunge ndiri correct. So the point here was just that it was geographically different. That's the only thing I wanted to say here. Pfungwa ingoripo chete ndeyekungoti panyaya dzegeography kwakasiyana, ndo pfungwa yandachida kubudisa chete apa. So there's one difference. That's one difference that separates the first 5 and the last 2. Ndo musiyano uripo pakati pedzekutanga 5 ne2 dzekupedzesera. Then I said they are also separated from each other because there is a different system, a different, I called it a system where the nations rise and fall. Kwakuzoti dzakapatsana zvakare nokuti pane masystem akasiyana apo nyika dzinosumuka dzichidonha. So that brought me to 1798 and the rise of America. Zvazotisvitsa pana 1798 nekusumuka kunoita America. And I
focus on USA 1 and USA 2. Yep. Ndafokasa neUSA yekutanga. And I'm actually removing 1798 here. I'll place here Ndakubvisa 1776 and ndabvisa 1798 1789. ndakuchinyora 1776 na1789 Because 1776 represents the of independence. The article, the what's it called? The article the declaration. Declaration of Independence. Thank you. Nekuti 1776 inomiririra declaration reindependence. This is where the Americans separated from the British. They basically said, we don't want to be part of England anymore. We don't listen to the king anymore. Ndipo apo America yakazvipatsanura kubva kumaBritish ikati isu hatichadi kutongwa namambo zvachose. That is, they said that we want to govern ourselves. We want to stand on ourselves. Vakatiwo isu taakuda kuzvitonga tizvimiririre pachezvedu. So they rebel against the king of Britain, and they said, we are a republic. We want to be our own boss. Saka vanomukira mambo wekuBritain voti toda kuva republic, toda kuzvitonga tega. And then you have USA 2 in this same time period that is now going from rebellion against the king of England into organizing themselves. Vanobva vava vanozvimiririra vachienda against mambo wokuEngland vachizviorganiza pachezvavo. So they're going to set up a system of laws and rules, an organization. Saka vacha okay, saka vachaseta up system yema-laws nema-rules ekuzvitonga pachezvavo. Constitution. Vogadzira bumbiro remutemo. So that's where you see the democracy rise or mentioned. Ndipo paunoona kusumuka kunoita democracy. So this is where you can see America as a republic and America as a democracy. Ndipo apo paunoona America iri republic, ozoonawo zvakare America iri democracy. And it's this twofold element of the United States which are in balance with each other. Ma-elements maviri aya ari two anenge akabhalansana kuAmerica. So getting back to those kingdoms here. Todzokera kuma-kingdoms aya rapa. All seven kingdoms have a head, because there are 7 of them. Madzimambo ese ari 7 ane musoro. But there is not everywhere a beast. So there is a difference. Oh, I lost Justina. Pane musiyano.
Are you there? Hello, can you hear? Yeah, I can Yeah, hear you now. I'm there. Okay, good. Mhm. So the difference between the fifth and the sixth is that there is this element of a head and there's not an element of a beast. Musiyano uri pakati pechi5 nechi6 ndeyekuti pane maheads aripo, but pane wechi6 hapana beast. And so all those heads are representing Saka misoro yese iyi a political institution. iri kumiririra political institution. So this political institution in America, when it rises, Political institution iyi kuAmerica painosumuka is what is developed here in 1789. ndiyo inodevelopwa pano apa pana 1789. So this one here is 1789. That's where the Constitution Saka was iyi iri signed. panapa ndiyo 1789 apo bumbiro remutemo rakasainiwa. It represents organization and I would say law. Inomiririra organization ndoti zvakare mutemo. So this purpose of organizing and the purpose of law is there to Ba to protect and serve the people. saka basa rekuorganiza uku nekuisa mitemo uku zviripo kuti zvichengetedze nekusevha vanhu. It's a good thing. Chinhu chakanaka, It's necessary. chinotodikanwa kuti chiitwe. So this other thing, the USA number one, in Chimwe chinhu icho USA 1776, yekutanga muna 1776 there they said, we don't want to have a king and we don't want to have a pope ruling over us. ivo vakati hatidi kunge tiina mambo kana kuti tiina papa vari kutonga pamusoro pedu. So if I can say it that way, um, no beast. Yeah. Justina? Saka tinogona kutaura nenzira idzodzo kuti hapana chikara. Are you there? Mhm. Okay. Yeah. Yeah, okay, yeah, I can hear you again. So one element within the United States, or no, one element of all those kingdoms is that they are organized and they have a set of laws. Imwe element iripo pamakingdoms ese aya ndeyekuti vese vane mitemo yavainayo. The problem is that there's always an element within those kingdoms that influence it. Dambudziko nderekuti panogara paine element iri mukati memakingdoms aya ine influence. Let me
Um, so when the United States rises, we have, oh, sorry, by the way, United. I think we are over time for the first hour. Would it Yes, be we're just yeah. would it be good to have a short break and continue this? Yes, I think it's okay to have a break. Okay. I know translators are happy if they have shorter videos. Mm-hmm. Okay, so you Um, can let us know how long it. yeah, let's have 10-minute break. Okay. Saka chava ne-break re-10 minutes. And then I'll continue here where I left off. Tozoifambira mberi patasiyira panapa. Okay, let's have a short prayer. Tatinamate. Dear Heavenly God, Mwari wedu ari kudenga. we thank you for this hour of study that we could have. Tinokutendai neawari yechidzidzo iri ratava naro. We thank you for the light that you've been shining upon us during those years since 1989. Tinokutendai nechiedza chamamuri kuvheneka makore ese kubva 1989. Step by step, you have led us to get a better understanding of your character. Danho nedanho makatitungamirira kuti tinzwisise zviri nani karekta yenyu. And I thank you that you are patient with us, also studying with us tonight. Ndinokutendai nekuti mune patience nesu uye muri kudzidza nesu. I pray that you watch over us this hour or this break and bring us back in 10 minutes. In Jesus' name I pray. Amen. Titarisirewo pabreak iri mugovawo nesu patichadzoka mu10 minutes. Muzita raJesu tonamata. Amen.